wakafita kunaka. Anenge achida kuti iwe umuprove kuti zveshuwa unonaka. Paunomuprova iwewe, chaari kungoda chete kurara newe. Zvekuti wakafita kunaka, obviously mukadzi wese anonaka asane manakiro ake. Chaari kungoda chete iwe kurara newe. Saka iwe uchada kumuprova nokuti word rekuti unenge unonaka rine zvarinoisa so mupfungwa dzemunhu kadzi so. Zvine kamwe kakuda kuiswa so, zvinodedza kamwe kakuda kuiswa so. Saka izvozvo zvekuti unenge unonaka, iword remunhu ari kuda kungorara newe chete. Number 2, murume wako ari kukujaidza. Anenge akuda manje kuti iwewe uchimuratidza kuti achikukwira iwewe unyatsoona kuti uko ufananidze kuti iye nemurume wako ndeupi anonyatsoita. Kuti hanzi murume wako anokutambisa. Shoko rekuti murume wako anokutambisa ishoko rakadzama. Ishoko rekuda kukufonyora kuti ufungidzire kuti pamwe wewe murume wako haana zvaanokwanisa kuita kana kuti haana zvaari kutoita kwauri. Chechi 3, ende structure yako. Ndikaona structure yako so ndonzwa kakubvunda, ndonzwa ana yangu ichirova. Ukada kuzotarisa structure yako iwewe nestructure yemukadzi wake, ukada kutozozvifananidza, unotogona kutoona mukadzi wake aine structure yakatopfuura yako iwewe.